Former Army General Asa Nyatwe delivered a speech of acceptance on his way to take over the post of Minister of Sports, Arts and Culture. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yaZim Witness TV, yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinouya nawo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya ndauya nayo inyaya ya-retired Lieutenant Sanyatwe avo vaimbova mukuru kumauto. Lieutenant Sanyatwe vatora chinzvimbo chaimbova chaCast Coventry mushure mekunge varesigna munguva pfupi yapfuura. Then now vava Minister of Sports and Culture. So ndoda kuplayira video yavo vachibvuma kuti aiwa zveshuwa inini ndava kuita zvesports. So ladies and gentlemen, ngasangane mucomment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi. Ndinoda kuti nditende zvikuru kune mukuru wenyika, mukuru wemauto eZimbabwe, kundirangarira kuti ndiriko, wachindipa basa rakakosha. Ndinoda kuti ndiite ndangariro pandakabva Ministry of Defense kunyanya Zimbabwe Defense Forces, ndisingakanganwi kuti shefu wakambondita ambassador. Ndichifamba rwendo runyowani ndinoona ndine mabasa anoda kuzvipira, pachirungu commitment, kuzvibata, kunyanya discipline pachirungu, yandoda kudzokorora kuti kuzvibata, discipline ministry nevana vedu mayouth, tichifamba kuti tivane ndangariro nezvatinotarisira kusimudza vana vedu vadiki kuti vanga vari vanhu vanozikanwa, tichibatanidza nyika kuti tisimudze upfumi hwenyika, tigone kugara zvakanaka, tichiziva kuti constituency yakakura ndo yevana vadiki. Saka tichange tiripo tichiona kuti tafamba here sechikwata, tichiona kuti kutaura kuchaita kushoma, tinofanira kudeliver, tinofanira kuti vanhu vabate kuti izvi ndo zviri kuitwa neministry. Morning comrades, how are you? I just hope this message finds all of you well. I'm trying to figure out where exactly the panic is coming from. My inbox has been flooded with messages and people have been calling me, sending me the video of General Anselm Sanyatwe being sworn in as Minister of Sports. I need to ask you this question. If you can answer this question, then I will know we're on the same page. Mnangagwa ajga ice cream akafacilitator transport yekuti aitwe airlifted aende kunorapwa ndiani? That's the first question. The second one, akafacilitator kubuda kwa Emerson muZimbabwe achienda kuMozambique ndiani? That's the second question. Akafonera Emerson Dambudzo Mnangagwa kuti chidzoka muZimbabwe ndiani? That's the third one. And the fourth one is, akaita restore legacy ndiani? And where was Emerson? And is there any sign of panic yamuri kuona maziso achiwenga? Definitely no. Mukaona ndakapfeka kepi iyi chitima chisati chabuda murodi. What I just want to assure Zimbabweans is there's really no need for anyone to panic. Everything is still in control. Mukaona tichitorowa Castle ture zvinoshakanaka, musapanike. Never musaite panic kana mbichana. Zvinoshitori right. So basically, the point that I'm trying to tell you guys is Chiwenga is very much in control.
kuti Mnangagwa anze atonge zvaari kuita izvo, it's because of General Chiwenga. So zvese zviri kuitika izvi hapana chinomboti vhundutsa kana 1, because inguva yaEmmerson ngaaite zvese apedze shungu. But what I'm going to tell you is a time is coming. It's very ipapadhuze munoze ina ndingotauri njeka. A time is coming. It's fast approaching. It's just around the corner. And vakomana vachatanga kudzosera. Zvese zvine zvingonyorwa pasi kuti apa parowa offside, apa tarowa offside, apa tarowa offside, apa tarowa offside. And it's for you all to see the kind of person that Emmerson is. Izvi hapana achaudzirwa. Mese murunatsa kuona kuti alright and nyika yese yasvika pakuti kusarenda kuti taboa tichadi. Saka vakomana vachadzosera zvavo very soon muchanatsa kuona. Inenge iri blow by blow. 2017 hamuna chamakaona. Isa pina message isei pakanaka. Muchazoiyeuka. 2017 hamuna chamakaona. Hamuna. Amanaga. Andi makaona video kane zurwa. Emmerson akagara apa. Chiwenga akagara apa. Makanatsa kuzviona. Mipengo ichinyepera kuombera. Aiwa mudara aomberere zvina basa. Aiwa hazopusa akura General Chiwenga zvoti anosekerera zvinhu zvisina nebasa rese. That must just show you something. That must just show you something. Something is not right. So imi maexpect kuti mundarisanya kubva kuti aiwa ndezvekupenga aiwa. Aiwa. Vava vanhu vakuru vane maitiro avo akatosiyana. So the hope must not die. The hope must not die. Everyone needs to stay vigilant. 31 March. Munhu wese ngatiende mstreet. Ndofunga makanzwa message yakataurwa naMudaragesa. Everything is in control. There's really nothing for people to worry about because all is well. 31 March ngatisangane mstreet. I will be in Zimbabwe. Thank you.